Hazvina kumira zvakanaka mhuri yeZimbabwe. Ndiri kutambira nyaya panapa pari kunzi zvoni 65 masoja kana kuti mauto vakasungwa izviso nenyaya dziri kutenderera nyaya dzekunzanzi vaida kuita coup. Saka nyaya iyi yandiri kutaura yabva kuitika zuro ndizuro manje ipapapa ndizvo pari kunzi vanhu ava vakasungwa vakaiswa ku 2 brigade headquarters iyo inova iri kunzvimbo yeCrambon muHarare. Ndo kwakasungirwa masoja iwayo nekuda kwemareasons akasiyana because nyaya dzacho dzinozongobuda dzinenge dzazoonekwa nevanoti MID, Military Intelligence Directorate. Ndo inoita sei inenge yaona nyaya dzacho dzichiitika dzichitangira ipapo. It's sad because zvakawanda zviri kuitika. Tiri munyaya yeCAB3 izvezvo. Hapana chimwe chinhu chatingambotaura nezvacho kunze kwechi CAB3 ndo yakonzeresa zvakawanda kuti pange pachiitika izvozvi. Ende chinhu chandiri kunyatsoziva ndechekuti these guys they are in a panic mode kuti vafana ava vanyatsofunga izvi ende vanenge vari kutumwa nanani noti nyaya dzacho mabudira dziri kuita ari kungotadza kunzwisisika. Vamwe vari kuranzi vanga vachigadzira ngirikini vanga vari kufambisa signal, vamwe vari kuti mapapers mapamphlets machinji angangomuka ari scattered all over the country. Saka ameno panozonetsa manje kuti uzozoti saka vanhu ava vari kunzi vari 65 munobata vanhu vari 65 mavabata here vachikanda maflyers acho zvinonetsa kunzwisisa. Ende unoziva kuti punishment yacho haisi yekutamba nayo ukaona nyaya dzichinge dzasvika pakudai so kuti itoregereka punishment iyoyika. I think panenge patozoitwa imwe kana kuti vanga vari kutraya kuda kuita iyoyi. But muri yeZimbabwe regedza ndinyatsopinda into detail kuti tinyatsoonesa zviri kubva kupi, ndiani ari kuzvitaura, zvatanga sei ichi chiri kunyatsoitika, right? Zviri kubuda nekune mageneral ana Sergeant Mapuranga kana muchivaziva retired Lieutenant General Winston Sigauke Mapuranga ndo vari kutaura nyaya yacho vachiti fellow Zimbabweans, comrades in the Zimbabwe Defense Forces, it is with deep sadness that I address the nation and our leadership around today. Around 65 officers, men and women of the Zimbabwean National Army have been arrested and taken for investigation by intelligence field security personnel from the Military Intelligence Directorate. Among these brave soldiers are the guard commander and the sentries on duty that day, corporals, lance corporals, and private. They've become victims of the deepening institutional decay within the ZNA. As I speak, they are being held at 2 Brigade Headquarters, Crambon Barracks. They are undergoing interrogation, and reports indicate torture in an attempt to force confessions regarding the distribution of leaflets bearing the code name the People's Army. These leaflets were found scattered across cantonment areas in Harare on the morning of Wednesday 10 June 2026 at the following locations: 1 Commando Regiment Brigade Josiah Magamba Tongogara Barracks KG6 Zivarasekwa Barracks, 2 Infantry Battalion Manyame Air Base Air Force Headquarters. This incident has left the rank and file of the Defense Forces deeply angry. Let me be very clear, every struggle has its casualties. No amount of intimidation, harassment or torture will force the soldiers of this country to support CAB3 madness or any faction that has lost the confidence of the people. You will never identify the individuals responsible through this method because this was not the work of outsiders. It was an inside operation carried out by serving personnel to warn you. It is a well-coordinated message from within the barracks. Stop wasting time and national resources chasing shadows. The men and women you have arrested are innocent. Release them immediately and end this madness of persecuting soldiers for expressing the frustration of the entire institution. The Zimbabwe National Army is not private property. It is a national institution composed of patriotic men and women sworn to defend the sovereignty, territorial integrity, and the people of this country, not to protect individuals or factions. We remind you once more, and make no mistake about this, this is the People's Army
be warned. That's retired Lieutenant General Winston Sigauke Mapranga statement ravo ravabudisa vachitaura. Saka inini manje unoona kuti nyaya dzichinge dzabuda dzadai so ndenda kuti vakomana ngei muchidaro imimi mapendwa nei zvinozodza tsitsi nekuti hapana pekuti masoja nenhingiriro yavo yese yavo tiswera vachiitiswa zvekunzi CAB3 hazvimake sense. I understand kuti the voting ye CAB3 ichange irimo mu National Assembly pachionekwa vanhu vakutotanga kutovhota nhasi zvemadebates vakatodarika zvakatopera zviro vanhu vachatanga kutoita sei kutongovhota nhasi. It's going to happen nhasi. Ndichazoya ndichizonyatso kujekesera nyaya yacho kuti zvichange zvichifamba sei. But muri yeZimbabwe pane imwe nyaya isiri kundibata zvakanaka pane zvinhu zvese izvo zviri kuitika. Ndiri kuona kuti zvoni kune mavotes ari kunzi ari kutengerwa. This is coming from Chipo Musarurwa Siziba. Ari kuti ZANU-PF is busy buying votes for CAB3. They are dishing out $10,000 cash per MP through Chief Whip Pupurai Togarepi's office, plus 3 tons of rice each. MPs are rushing back to Harare tonight to collect the loot. This is the price they are putting on our constitution and our bagashata. One, it's said, but ndo kwairi nyaya yacho ndo kwazvimaitikira zviri kuitika inangu akamanaka kuona pane zvichinzi pakutanga kubudiswa kuti mari zvakadai so ndizonyanyokunakirwa nezvazvo. And zuro pane imwe nyaya yakaitika. Pane umwe MP we ina handina unzwisisa zangu metsi yake aiita kuti MP we ari busy kusupporta CAB3 public. Iwo semungoti munhu akatosupporta akadai so apa mune makamukira kamuchiti mukuvhota mukuti atidi this regime this and that zvakazodai mobva maisa munhu wamuri kutofunga kuti ndewenyu chaiche obva abuda kutosupporta this madness. Munozozvitambira sei? Hasuda hangu kutaura mazita, hasuda hangu nyuya kubvondora, but that lady regedzai tione kuti ari kuitika sei, because panapa abva atopuwa reward yake ipapo kuitira kuti vese vachada kutovhota vanobva vatongovhota hava vachinoita vari kuita. And zviri kubva nekuna chevhayo atogara atotaura. And munozviziva kuti since today is Friday, mukomana every Friday anotomeka sure kuti ablessa 1 or 2 3 people atorese atengera aningi chakataita didi. So ari kuti aiwa chakanaka mukaka urungwi. Honorable Mureyanyi ndanzwa vamwe honorable member vati go and see Victor. Andisirini ndadaro asi ndiri kungobvumirana navo chete MP ivavo. Iye Victor pakadai haangazosimudze honorable MP akatadza kuvapawo ka $50,000 cash ye constituents development. I'm not involved pana MP vadaro avo, and I know Victor normally respects what I say nguva dzose. So I say congratulations Honorable S Mureyanyi from the CCC. Saturday morning musina parliament business, chagai exquisite motors at their showroom 29 Mazoe Street corner Josiah Tongogara Street Harare. Ndipo panowanika mukomana uya anonzi Victor wamao udzwa na honorable member. Please collect your brand new 2026 Toyota Fortuner 2.6 GD6 any color of your choice, and please kindly direct the $50,000 you will receive in cash towards constituents development and support. I thank you. Those are kubuda vari kutaurwa pana wiki chivayo mari yatofa kungobuda cheto chiti tozodini CAB3. Saka ini chimbondiudza inini ma constituents hakuna developments ziri kuitika kaikoko handi munozviziva. Wobva waona munhu akadai so akutonza akutodya ake nemagananda acho iwayo. Zvinopera sei hama dzangu? Zvinopera sei? Let's be very honest. Wakutopuwa pressure because vakutotanga vari kutodeliver, vakutotanga vari kutoziva zvavari kuita kudarika imimi.
I don't know kuti zvino mimi munozviona sei because imwe munhu apuwa zvese akutopuwa maresources like vanhu vacho vekunikikini iwo uripo uti ndikumirira imimi vanhu uri kuona zvinhu zvacho zviri tricky. Parliament pachayo ngaingodzidza ngokuti kana dziri mari dzekunzi vanhu varida kupuwa mari dzemadevelop ngavapiwe mari yavanodevelopa maconstituents avo in peace. Zvatopera munhu akapinda mari inofanira kubva kunikikini mari ndeyenyika hakuna zvekunzi mari inozo yakubva kuma-individuals zvinokonzeresa futi ma-divisions at the end of the day. But amen nangu ndatotaura pangu ndazoti nyaya idzi dzinogara dzichida kunetsa. But nyaya yanga iri panapa muRezimbabwe ndayana ndeyekuti 65 masoja vari kunze vakasungwa nezuro muHarare kuCremborn Park 2 brigade ndokwavakaiswa ikoko. Nyaya iripo ndeyekuti zvoni parinzi vari kuda kuita zva2017 zviya ndo nyaya iripo. Nyaya yekunzi zvoni pai mapepa aitenderedzwa achikandwa achitaurwa isignal yanga iri kutenderera the way yanga ichitotenderera nayo iyoyo ndo nyaya yanga iripo yanga iri kubuda nekuna Sigao Kemapuranga. Then the other thing kuna MP akabuda Musaga akataura zvakataura muParliament achisimbisa CAB3 abva amuka akatengerwa mota. Ndo nhau dziri panapa nhasi muri yeZimbabwe ndangonoti zvakakosha kuti dzigare dzasvika kuna vanhu vakaita kunge mimi. Ndisandaenda zvangu sandadisappear obva ndashandisa mukana wokuzivisa maZimbabweans ese zvavo vari munyika yeSouth Africa nevari kudawo kuregisterwa macompanies nekuvhurirwa maFNB business accounts vasina mawork permits kana mastudy permits. Ndiri kuti chiko mazuva ano zvave nyore zvave easy. Pane company inonzi Education Research inotungamirwa nana Mukoma Owen. Tiri kuti kana uchida kuregisterwa company muno muSouth Africa usina permit enda unotaura neEducation Research. Namba dzavo ndo dzichange dzichibuda pascreen. No work permit no problem, but Education Research is the solution. Taurai naMukoma Owen, namba ndatu siyapo. Ende zvakare kune dzimwe good news dziripo kune vari kudawo kutanga mabusinesses avo. Handiti ndoziva kuti vanhu vakaona kuda kutanga mabusinesses avo kunyanyanya transport business. Education Research zvakare ya in partnership with Kia Pretoria. This is good news. Izvi zvinofanira kucelebrate. Saka ana kutanga business rekunikirikina Bolt, Uber, Taxify, tumwe tuma business wese toyato tunongonikina the likes of ana InDrive ngirikindo unongoshida ungoita unongoshida mota karipo. Taurai neEducation Research ikulinkise Kia Pretoria moitirwa zvinhu zvenyu zvotanga kuti kutofamba unotenga mota yako akutoita zvebusiness. Kana uchida construction vehicles zvimakia zvimarori zvimachinchi even kune vanoda maluxury cars chacho ndozoti vanhu life inenge ichitonakidza muchitapfunya muri kwamuri ikoko. Vabate zvekare pane namba dzavo vakudirect vokubatsirai muchinonikirina because maconsultants avo iwewe ka hapana pekuti ungazonikirikina izvi zvekuti unozoda kuita zvokuzonzwa moto uzotenga zvimota zvakafa nenyaya yekungotya kungotaura naMukoma Owen. Kutaura naMukoma Owen kunombobhadhariswa here unongotaura nawo kamahara hazvina kana chinombodiwa kuti chinge chichinikirina. Saka garai mataura navo mubva mangoita kuti zvinhu zvacho zvibva zvatofamba.